kwana hanzi urere munhu utaza muro wangu gara imba iwewe tabasa ura ni mwana wangu ata izvo tanisisi andiziye ndifunga ndawadaira mai vangu ndakati mira imo zita nyenyika ndabva vai parufu wakachiva chipa vari chivaka shure here chivaka mberi here chiso here kana kuti kuremara kwakaita mudzimai wako waona kuti hazvichaita zvevarume asi ndangambonzwawo nevamwe zvanzi amai vaiva neroho amai katizaitopurei ina ndina kwawandiri chirema pane ndesaka ndakazoti bheta ndimuone uyu wacho nditaure naye ndechokwadi changu wamai ake uyu vanenyisa ndakangozvinzwawo nemunharaunda akati amai aiva neroho saka ndakangogara amai vacho vanorova ndevava here anorova ndevava kuti ndingarohweni haiwa amai ake kuti ndikakumbiriregerera vauya amai ndikanzi vaneroho saka ndakachautare chokwadi saka imimi pamakanomubvunza uyu mamusati maziva here kuti amai vacho vanorova ipapa nhawatati ndiitomupfungwa ndangoita funga nokuti ndibvunza usikana ndibate kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody ndiendeseiwo kuna napamberi pamwari nepamberi pamwari zvandiri kutaura zvese ndezvechokwadi zvatutazive ndezvechokwadi mwari andibatsire aribatsire ndinovimbisa kutaura chokwadi pamberi pedare napamberi pamwari zvandiri kutaura zvese ndezvechokwadi mwari andibatsire Deria mbereko makadii gogo ibo makadiyo baba wangu kuupenyu wakadiko aiwa 39 ameneni kuti tongodaro zvemutowa ko kudai gogo baba wangu mane vana vangani pazira ramuri ndine 4 vadenzana neuyu vangani pane musikana wangu zvoutanga ndikuziya mukomana musikana ndoupi mwana wama agara pakapfeka heti nemuroora wake uya naye simudzakaro kumbichana ndikuoni mukuru ndiani iwewo nemwanawo wakaberekwa gore ripi 92 kwewe 2003 iwe wakarorewa une murume wauya naye ari kupi kupi kanyemba uri murudzi iwe uri murudzi muzezuru unoita chi humba ambuya muri kupomerwa mhosva imimi nemwana uyu kuti makamutuka kuti hure parufu pazere vanhu amene mamagumbuko chiwo paye asi makataura zvenyu mune hasha ndizvo vakataura zvava nehasha kwete kuti vaimuti ihure ihasha kutukana kuti akoma kuti pfutsek rimbwe munhu vangada kutaura kuti si chakaitika handiti matotaura kuti sei makazosvika ipapo inini baba wangu kandifunga nemurooro wangu yari yapo chirema yeuye saka mwana wangu mukomana iye murooro wangu akayakumba zvikanzi mama ndikukumbirawo muende kwamai makarizi kana kuti muende pashopo paushanda musikana we asi anene zvaakuita zvodana nemurume wangu ndakawana meseji mufoni indikati murooro wangu azviite kuti ini ndiende ndikamuona musikana we ndemubvunza ndetombofara naye kana amai ake ndefara nawo ndemubvunza saka shuwa ndakazomuona parufu rababa wangu radhaka ndibva ndamubata uroko uyu musikana akandisasamura ndozvakandiita ndikati ndoda kubvunza nenyaya yekunza ukaona murooro wangu zvaadaita so kusafa kwari kuita nevana so zvikundishungurudza apa vana ndindi kuchengeta inguva ine inguva yenzara ko kuzviitire chii dai wanga utsvagawo murume asina mukadzi ndisemudza zvaitoya nani pane kuti usafise mabi ako baba wangu ndio muromo wandakataura ndichiteudza uye murooro wangu chirema zvototi pupai ndiri pabhizi baba wangu apane pamiri murume kana mari akaenda kumusaka chihure makati siya chihure
ndakati siya ubenzi tsvaga wako murume asina mukadzi. anaye mamusikazi kunyaruka nyemba ari kushanda Ndokumusha kwavo ari kumba. kosi achigara kure kusvikira ku Anoita chiwe. anouya after how many days Ane pamwedzi. mwedzi wokwega anouya saka anoti unorarama nei pamazuva pa21 days Dai ndoshanda ndiri kubasa. kunomushanda basa rei Ndotengesa mushoko. iye murume uku ndokumusha chaiko kwamafana unogara imimi kuenda akakutsvagirai basa kurefu kunoku nekubasa kwake Ndatsvaga ndege pane zvakaitika kuti paradzane murume wangu azoende koko. Murume wangu akasungwa inini ndaigara muMandaposi saka pane zvakaitika ndobva asungwawo ndobva aenda kujeri ndobva apikawo mazuva akapika ndobva azobuda achienda koko kanyama. saka muri paseparation pari zvino kuti pari zvino muri hafu single Hongu. saka pamuri hafu single Handisi hafu. kubva aenda ikoko akambouya here kumba akayarungani Akakatu. urongwa hwake ndokuti achada kukutora here Hongu. zvakakonzera kuti uzomangara nyaya yako kuno Pamusoro changamira. Pamusoro yedare. Zvaitika zvo tanga tiri kurufu. Ndipakati pekuimba mai akasvika ndobva andidhonza. Andidhonza ndiro ndobva tipeshe yakuno. Kana kuti nyaya ndei kwamuda ndibvunze pakazara vanhu kudai. Ndobva ndachimbomira nyaya imwe ndibvunza tapedza zvirufu amai akaramba ndotanga mutukwana. Hanzi urere munhu. Utazai muroro kugara imba iwewe. Tabasa kugara nemwana wangu. Tata izvo ndisisi andiziye ndofunga ndawadaira mai angu. Ndakati mira imwe zita nyaya ndabva parufu. Ndobuda vanhu ndogara kwandakagara ndobva ndangosiya chingotukwana vari vegani. imi mambuya maiti makaona urei hwamai ava pafoni yemurora wenyu Muroora wangu akati yakumba ka4 baba siti muenderei peshi mumutsure ndikati ari mangu akaona message akati aiwa ari mangu ndwakandirambidza akati ukaenda unogona kurwawo unoita sei unoenda kaimhangara kupinda ari mangu iwo gara kana wazomona musikana iwe wazomubvunza chiwa ndepandikamuona parufu rababa wangu inini adhaka ndepandikamushedza ndokumubvunza asi message mudzimurora wenyu akanyatsoiona zveshuwa here anga yacho ari naye foni yake apa iripo here ndesaka ndamutakura vauya ndauya naye iripo here message yacho maivhani iripo yakadhiritiwa nani murume wacho ndaya naye baba ndiri panguva yakamhaneti vana takadai so2 takapwerewa ndindi kutechengeta achishasha nguva akati mwana wangu ngaauya aringofona huisai mwana wangu ndaneta kunzwa nevanhu komafoni hausi ndwechishasha kutaura naye nafoni hanauta achikora naudzinze neruoko zvese akaremara side rese rese zvakatonhora angoberwa adeda saka hanzi uyu nomuda futi here uya watu wakangomudawo panguva yacho zvapera ndozvakangoitika changa mazinzambwe hungu baba wangu hanzi chine mwana wenyu hanzi akangomudawo panguva yacho saka inini baba chandi kuchema kusafa mati wakafanira kuti hure ndiyana inini mwana wangu ndakamuudza futi zuva racho ndaenda poputira musikana mwana wangu ndikamuendera kumba kwake ndofunga ndati zoya kuma10 zousiku ndisimutaura ndati mwana wangu ona kwakasvitaku imimi amai ndi makaripota makaripota marodzwa newedhiri kuti chii makanzi hure naamai ava imi mande mati mune murume wenyuko koma izodana neuyo se mukuti varume tuse ari kubvuma kauyo kuti munodanana pamusoro changamira nyaya kunoku vakauya murume akauya kumusakani ana sekuru ake ada kundinyengetedze nini azi amai vangu vandipfuurira kuti kana toenda kudare da kuti amai vangu vati ndinobvuma dare kuti nyaya isare kwamuri mimi vakatoya ana sekuru ake kumusakani kwandotengesa inini vada kundinyengetedza kuti ndasvika kunova nditasitanimira fana neyavo mubvunze kamurume wacho nandi yakuti taura kuti mudanana mubvunze neundodana newo nai mwana ndorubvunzira unedanana here nemusikana pindura chete kweseni musikana ndangodana inzwai statement anzi naiwe ndodana newe pindura iuko ichokwadi handi anzi ichokwadi todanana dai ndozvirambe dani naye meseji yakabatwa mufoni ndiye uyu here kana ndeyako nemukadzi mufoni makaonekwa nhamba nhamba chete zina meseji pakatanga foni
awa ndo iphone ndokuzoona message message ndima manyoraka ndo vanga vanyora yanga yakanzi kudi message yanga inokuudza kuti munokwanisa here kuuya kunoona imimi ndo yamakaonera ama imi makaona yakanzi chii yakanzi chii yenyime makaona akazokudza kuti namba ndidza amai ava ndiyani kuti ndizoziva kuti ndedzamai ava ndaiona nematambiriro anoita nevana kutambura kwenyu nevana kunokudza kuti namba idzi ndidzamai ava aiwa ndichiri kutsanangura ndichitambura nevana ndisaka ndainonza ndiye musikana ndovati mumhanye papoint yekuti makaziva sei kuti namba ndidzamai ava saka ndaidangosei kuti ndizvibate ndizvionei kuti shuwa here kuti kutaura vanhu kuti shuwa musikana ndiyakudana nemurume wangu sezvo kumba ndasingaone chikafu chakakwana nevanhu saka dhei rerufu kutaura namama shuwa akatanga kundiimba ndasangana naye saka ndava ndaziva kuti shuwa sindiye munhu ari kudana aiwa mai ndoda kuziva kuti mimi namba makaona meseji akakuudzai kuti namba ndidzamai ava ndiyani ina hapana akandiudza asi ndakazozibara nekundiimba kwakandiita kuti saka shuwa ndiye ari kudana nemurume wangu saka mukaona nhamba dzakangonyorewa so ava achizoimba kumobva mati ndivo here vanga pakudana nemurume wenyu ndovakaisa meseji mufoni makaziva sei kuti nhamba ndidziva ndizoziva ndaziva nenyaya yekuningira kuzondiimba kwaakaita vaimba kuti kudii vani vanzi geza udiwe saka izvozvo kuti geza udiwe nenhamba zviri kubva zvanyatsoita tali zvokuti vadzoti amai anhamba ndedzavo dzanga dzine zita renhamba idzi saka iwo adzimai ko akaziva sei kuti nhamba ndidzi amai avo yakaitika ndeyekuti takanetsana nguva refu kumba pamusoro penyaya yemukadzi uyu vachitaura vachindibvunza iwo ndokazobvuma kuna adzimai kuti nhamba ndidzi amai avo chakazoitika ndechekuti information izobude pakuwirirana kwandaingoitawo netemura yangu ndopakazobuda information yekuti hambo yavazozive iwewe uri kubvuma ka unogona zvataura amai ava kuti wakauya uchivanyengetedza uchivaudza kuti ndiri kunzi ndinobvuma nyaya yakudare uri kuziva here kuti murume wavo izvozvo anogona kutozvinzwa kuti wapinda mudare uchibvuma munomu kuti wakadaya neava kuswera mangwana ari kuyazokuripotera panapa kuti wakadaya kwanyenga chi mukadzi wangu taura chokwadiwe kuti wakadaya nawe here amai avo inini hambo ya madhiri anga asati amuprocess yekuti but anga angori madhiri angoti semunhuwo angotengesa pashopu anzi waivadirei uiziva kuti mukadzi wemunhu uziva kuti mukadzi wako pamusoro ichangamiri chinongoitikawo semunhu murume asi waizviziva here kuti vane murume ambuya wakachiva chii pavari chivakashure here chivakamberi here chiso here kana kuti kuremara kwakaita mudzimai wako waona kuti hazvichaita zvevarume waida ngotandadza chitechi saka waita wakasangana navo pane zvaitika mira waigwina zvakaipa ndizvo kahati mubhaibheri pane mumwe murume anonzi Amunoni aiti akaona hanzva dzake aita zvokugwina miri akatosvika akatorwara akazopuwa zano zvokudai wakawahwina ava zvako zvake zvakatoita ka zvino wakabatwa kasazvaita wakonzeresa kuti amai vagari pabondi vataura mashoko asingatenderwi kutaura izvo zvidai kuri kunzi mwana uyu ayamhangara kumapurisa amai vako avava vainobhadhira faini kana kuenda kujeri izvo zvitaura kuti tuite ko it's a criminal ko chimwe besides izvozvo chimwe chaungati wakapa amai avo vauri kudanana navo chii chaukavaitira semunhu ari kuda munhu wake because ini kana ndiri kuda munhu ndine zvandinoratidza kwaari kuti ndiri kumuda chii chimwe chaukaratidza kwavari iwewe sekugwinwa kwawaita zvekutaurwa namunhu wogwina kwako chimwe chaukavaitira chii pamusoro ichangamiri
hapana kana something chandakambapa ona iwe uri kutaura chawakavapa mukadzi wako uyo ari kuti aisafa nevana ndobva zvazoti zvakamupa kuziva kuti nhamba idzi ndidzamai ava chete nekuti kumba kwaisafa pamusoro pezvo ava vachiimbawo kurufu kuti geza udiwe nziwe panhamo ndobva zvaita tali musoro mavo kuti amai ava ndivo chete vane nhamba dziye ndobva vazoudza amwene kusvika vazoudza ava kuti hure iwe kuti aona chawakavapa svika amai avaramba kutaura naamwene naamai ako kuti tingataure parufu panapa zvinhu zvakadaro svika avapopote manje nehasha iwe uri kuti aona chawakavapa ka mukadzi wako ari kuti aisafa zvinhu zvese vichidyiwa neuyu 1 2 mukadzi wari kuti akaona meseji mufoni uyu achiti nhasi uyaka ndiri kusitoro ndiri ndega yabatwa meseji hauna kusikwanisa kuenda apo wanduzoti wanga wakuhwina wanga wapadhuze kuhwina about to ende iwe wambotaura kuti unodana naye but kumapeto kechitu ndazonzwa wakutaura kuti inawo inga chiri muprocess ko kana iri wanga isati yanyatsobuda ava vaizokuudza sei kuti ko nhasi uita sei uyaka hatinoona kuti nyaya yako utora masemendi anenge ari kuratidza kuti uda kunyepera amai kuti unodana nawo usikadana pasa mai pakabvuma amai ava kuti iwewe wakavaudza shuwa pashopu kuti amai vari kunditi ndinobvuma nyaya iyi unozviramba sei munhu vari kukupomera kuti iwe wakanovaudza kuti amai vari kunditi ndinobvuma nyaya iyi isi asi tisingadanani unozvidhifenda sei ipapo ndoti kwete ndofunga kubva tabva parufu ipapapo paitika zvaitika saka ne ndakatoendawo hangu but kuti nditaura kuti handine mukana kuti ndinge ndichitaura nemukadzi auna ko chakaita kuti udelete meseji yanga yasendwa naamai ava mufoni yemukadzi wako chii wanga wakutyei ndakaona kuti nyaya dzacho dzanga dzakutonea kwanditi amai vanga vatoenda nopawo ripoti kudhara wacho yanga yaunidza chii namba dzirimo mufoni patime yacho vanga vasati vakumbosvika pakuzoudza mukadzi wako uyo anogona kuverenga here ndambobvunza pano kuti chakamuzivisa kuti nhamba idzi ndidzemudzimai uyu chii iwe ndiwe wakamuudza kuti nhamba ndidzebhebhi rangu iri sei akanyumwa kuti ndidzamai yako inyaya yanga yangogara ichingotaurirwa nhamba dzacho unodziziva nemusoro dzawa unadzo here mufoni mese hapana nhamba dzacho saka mai ava mashoko akutaura kuti mimi makavaudza kuti watumwa kuti unyepere unovarambira muno zviri kuratidza kai kuti meseji yacho hapana nhamba dzacho iwe watodzizivi kuti dzebhebhi racho kana chawakamupa iwe futi hapana mukadzi wako ari kupupura munomu kuti ndaisafa nevana amai vako iwe kana kuti makuda kuprotecta amai ako kutuka kwavakaitawo kuti uri huri iwe usingadana naye alright mudzimai wako ataura kuti ari kusafa iwe wataura kuti hauna chawakaisa iwe une umwe here kwauri kuendesa chiri kusafisa une umwe here mudzimai kwauri kusapota besides toti uku wati hauna chawakaendesa but uku already mudzimai wako ari kutaura kuti vana vari kusafa kumbawo hakuna chiri kuwanikwa iwewo futi uku hakuna chawakaenda une kumwe here kwauri kusapota besides pamusoro changami kwete handina kumwe kwandotombodziva saka food iri kuenda kupiri kushotera amai yako kwezvefudhi yacho uri kuiwana kupi unoshanda kupi unoita basa rei unoita nezvei muno machundu muna machundu kunoita uzongori tisheti wakapfeka ndeye kubasa kai ati maitiri here mari dzamuri kuratidza maitiri dziri kufamba sei dziri kuendawo tinenge chingoshandisa kumba zviri kuzikanwa namai here unohora mari kumaitiri kumaitiri so vandohora $20 iri kushanda zviri kuzikanwa nemudzimai wako here ichokwadi kubva ari kuzoti ndiri kusafa ndepapa azofungira amai avo kuzotumira amai monya kuti vanotuka chakushedzai sabhokisi rainopasa ndakadza kuziva kuti zvinofamba sei iwe hausi kuona here kuti unenge kuda kuvavaridzawo kuti imba yamai ava iparari uyezve
ambuya makadii makaenda makakumbira musikana regerero maona kuti musikana uyu mataura mashoko makukutu ngadai mangoti ndiokupa regerero mwana wangu neshoko randataura riye iyasha baba ini ndasinga ndikakumbira regerero kuna amai ndaida kuenda ndani neshungu asi ndangambonzwawo vamwe zvanzi amai vaiva neroho amai katizaitopurei ina ndinapawandirishire mapane ndesaka ndakazoti bheta ndimuone uyu wacho nditaure naye ndechokwadi changu wamai ake uyu vanenyisa ndakangozvinzwawo nemunharaunda akati amai aiva neroho saka ndakangogarawo amai vacho vanorova ndevava here vanorova ndevava kuti ndingarohweni aiwa amai ake kuti ndikakumbire regerero vauya amai ndikanzi vanerova saka ndakachautaura chokwadi saka imimi pamakanomubvunza uyu mamusati maziva here kuti amai vacho vanorova ipapa nhaudati ndiito mupfungwa ndangoita pfungwa nekuti ndibvunza musikana ndibate amai ako ari kupi kweri kuti ndibate chokwadi amai ake ari pano sumukai naye amai aneroho dai tikuonei achihera aneroho dai imimi maigara mutoziva amai vanorova ndangonzwa nevanhu vandaitaurira asi pamakanobvunza musikana uyu zvekuziva kuti vanorova maizviziva ndakasingazvizive ndakatezvinza ndautoti mangwana ndodamukira ndikanzanazvandisaende vanerova ii ndikati ndiri chirema weni maoko yangu ndakaremana handingaende ndopa ndikaona musikana washuwa ndokumubvunza kuti ndo zviripo akachaukangauwa shuwa chokwadi changu chakatenaka zvakanaka naye amai mhanzi mune kangaura vanhu kana kuti mekadaura vanhu kana merova pamusoro changamira pamusoro makurukota changamira inini kuti nyaya izosvika kuno shuwa handine kaita kuti nyaya isvika kouyu mukuwasha maimuziva here uyu akavhevha mwana wenyu inini mukomana wendakamuona parufu nyaya yabuda saizvozvi ava mai vapopota inini nokurwadziwawo nemashoko avakataura vakazara vanhu inini ndi munhu wasabhuku vanhu vanozonitarisawo sei mangwana saka ndakabva ndatora mukomana ndakatanga kutora mukadzi wake mana mutorerudze ichokwadi here kuti shuwa mwana wangu iwewe yari kuvhiringidza imba yako asi mamune chimbo choda kurova here sekutaura kwazvaka zvaitwa uyezve munorova here kwete hamurove handizivi kuti varipo vangarohera vangapopota saka ndiri pakati pokumubvunza uyo anga nevabi akaungana nekuti vasikana ava vanogara vari tupa musakanini pane uya rapo naiyeyu vanotengesa vari tupa musakanini umwe anotengesa mubhawa uyo anotengesa shopu yakasangana nebhawa saka zvadaro vasikana ava namai avo mukadzi womukomana uyu vakaronga genga uyu mwana uyu aitoda kurohwa pari parufu nevanhu saka zvadaro ini ndobvatora mukadzi uyu kuti ndimubvunze ndinyatse kunzwa ndofunga ndina ofisa vandiri navo vachandipupurira zvakaitika nezvavakaona ndamudaidza mukadzi uyu ndafamba muchana naye vanhu vatoenda kuguva ndobva ndamubvunza akafanesa ishuwa here yandiri kunzwa ini ndiripo pakuda kunzwa nekuti inini mwana wangu ndakamutsura achangosumuka kumba achishanda zive kuti munhu akanzi hure zvinoreva kuti kudii pamanzwisiro amunoita imi inini manzwisiro andinoita kunzi hure unenge wafumurwa unenge wafumurwa asi unenge uchiita basa rei rekupinda mubhawa 1 kana kuti imbongozepa aiwaka kuti unopinda mubhawa fambi kana kuti hure iziro kana raakubuda rinobuda kana munhu akuita domasi repamusika anouya wese adzvanya harina kuibva chikuita mari ndikutaura pachikuru zvireva kuti munhu asina murume mumwe chete saka imi manzwa kuti uyo anga akuita mukwasha wenyu uku mune mukwasha ari ukanyemba vava kwasha vangana vaviri ka saka wedhi rakaipei ratauriwa here kana mwana ane vakwasha vaviri rakaipa pakuti uyu akanga uya imba yake chaparara kuti iwe uri kuhura ndoda kutsanangurawo paataura uyu kuti asi oright amai hamuone kuti maparadza here imba yemwana nokuti matoudza nyaya yekudare yamaigona kuenda kunotaura ava vari kuchava kutya kurohwa ava vakaremara kare imi manzi mune mbiri yekurohwa vanhu sasabhuku mwaitadza here kutora amai kuti amai handikurovei ekutitaurirani motsura mwana wenyu ava achitsura mwana wavo inini
andayakwanisa kuvatora nokuti iwo ndo vanga vatanga kuita mabreaka ini ndayakaya kwandiri ini ndayagamuchira ndaitsura wangu nekuti mumwana wari kutonyepa kuti uyu musikana uyu anobvira muona kubva pagofu ndakavaona inini ichibva kugadheni uyu ana sekuru ake vari kuseri kweshopu yachibiko ndakamubvunza kuti iwe uyu munhu uyu ndakati chii nauye izvozvi yakaenda iri kumatare ari kutsvagei pano uye akataura kuti vari kuninyengetedza kuti amai vake vataura kuti iwe unganoroverera inini here kuti iwe udanane nemunhu iwe enda unobvuma kuti ndodanana naye kuti nyaya isarire ani isarire inini hapana pandikaramba kutaurana nawo kana kundiroregerwe kana muromo wao ndakataura inini zvakanaka kana yengomana ndakataura nemi zvakanaka mukomana ndati ari kunyepa paataura kuti musikana anobvira unana naye ini chibva kugadheni vakuruma 6 o'clock ndichisvika pamusakaneni ndakamuona mukomana uyu neshamwari yake andakuvataudza ndakamboda kuti ndivataudze ndivandati arengenisiyane nawo ndakuda kuvataudza uyu ndo ndikabvunza ndakati vanhu vari kudei pauri sezvo pane nhau yakambobuda iwo ukaramba ndakakubvunza ukataura ndidanene naye saka pari kudei pana pashopu pako akataura kuti uyu mukomana aya nasekuru vake achindinyengetedza achiti inini ndinofanira kunobvuma kuti ari kudanana naye akudanana neni nokuti akaramba amai vake wedra vakataura rinosungisa saka nyaya inosarira amai yake iyena kutya kuti nini ndichapumhira amai yangu mhosva ndosaka pamungunzo ari kutaura kuti ari kushaya mastatement yake ari kutomboti apana chandingamupa nhamba kudii iye ari kutoziva kuti ari kunjenga nyaya chokwadi chakaitika ndichocho chakaitika inini handimbochisa hapana munhu andingamborove kana ndingambopopotedza naye hapana ivo vanditokuita nausingaiti ivava mai ivava handina kana dambudziko navo murora wacho handina kana kumbomutukana kana iye mukambvunza ukomana yei pandikamubvunza nyaya yake pamasabhuku chimba nasabhuku mangirasi ndichiti ndinzwirewo nyaya yekuitira mangwana varipo zvanzi aiwa sabhuku uye aitokumbira regero kuti shuwa mai vangu zvavaita izvozvo hazviitiwo parufu nokuti zvinoita sei zvinonyadzisa ini nyaya ndaitanga kuinzwira parufu asi mukadzi wake anga ine timu yanga akarongwa yaifanira kurovani musikana uyu ende vanga vakatorongana parufu ipapo yanga iri wewewewewe saka witness ndiofisi varipo para vanogona kutsanangurawo zvakaitika mushure mumwe ndavaudza ofisa ndeyekuba ndokumaraini kwedu kubva taunogara kuna mvurameshi havagari kumaraini padhuze kwedu togara kuna mvurameshi asi vangwaofisa mutaure kuti sei maine nyaya yekuno kumapurisa kwedu ini panguva ichisvika ndichibva kumba ndakaona mai ava ndichisvika pane vanhu vaiimba mai vakasvika vachidhonza musikana izvozvo zvamukutaura ava havana kuzviramba zvataura uyu zvakaitwa ava amai havasi kuramba taifunga mukataure zvimwe chinyarara mai vava vatanga kutukana kuti fambe munhu vabvuma izvozvo imba yevanhu vazvibvuma izvozvo kuti mukomana uyu aida uyu aiwa mukomana ndakamubvunza ati musikana handimuzivi kwapa zvaari kutaura kuti anomuziva tatishamisika achitaura vava ko meseji unzi yakaoneka mufoni yeuyu ndakabvunza uyu muroora unga ndakamuona akati ndakanzwa nevanhu kuti pane musikana pamusikana uda nemurume wako ndanonzani handimuzivi kuzvikutaura amai akuti akaona mukomana uyu ari kuseri uko aibika ngwe patakasvika ndakaona shuva vakomana vatobva vamubhava ava vari kuseri kweshope mwana sei mauya nenyaya yachikunoku musina kuendesa naye kumapurisa ndaida kuenda naye kumapurisa vati aiwa chimbomira tomboenda naye kupi kwamambo takapera kwamambo unomwe mubvunza kuda kuvabvunza ava tichizina garai zvenyu pasi garai pasi mukomana garai zvenyu pasi sabhuku ambuya baba imhosva kutaura munhu kuti hure handizivi kuti mungade kukumbira regero rwei kwaari mwana uyu chii chinobatika chamungade kunobata mudana handina kana chandinacho kana huku kana kambudzi kana kiti chaipamba pangu handina handide kutaura kuchei baba bwangu kutaura kwomwoyo wangu kwangu wakundidzimba vana muroora zvoteta kutediwa mai changogara kafona tsagai chinhu chokuti kana poto chachitengesa ukwidze mwana wangu auye kunokariba tengesa shashe ukwidze mwana wangu auye kunokariba mwana wako agare zvako ikoko wangu agare mukomana une hana chinhu inenge tsuro kunge namai achade kunyepa aimbomirai kumurambira tabvunza iye anodayira ndosaka auya yakonzeresa chokwadi chii chauinacho kumba kunze kwe$20 yaunohora pamwedzi
saka moita sei pakusunungura mudzimai wamuri kupomera mhosva nekumutuhure mumusunungurawo sei munokuberekera nenzira dzipi uri kunzvera zvomutauro naye ndiwe pindura ndosati kuti unomukumbira regero nenzira dzipi dzinomusunungurawo pano inini gogo momukumbira nenzira dzipi uyu matikumba kana nechiripo hapana uyu arapa unomukumbira nenzira dzipi ndekumbira nemuromo kuti ndakatadza uyu arapo ndekumbira nemuromo handina kana huku kana kiti kuti ndakatadza ndechengeta zvangu vana vacho vakasiyiwa vakadai so nemurungu wangu iye woenda zveko karibu iye mwanangu wegara zvange pamba imi murikutaura kuti muronyari kuendera nyaya uyu kuti ana chautelefona anzi ngauye wakaudzwa nani kuti vanhu vakutora anzi maraini anzi hapana mwe munhu akandifonera kana iwe chishashi ine hana foni hananda chiponi kuberegerwa kamune godoka rekuti akuendesa murora wenu aiwa aparegera ndekumbira zvangu musikana kuti ndakatadza ndakautukana asi murora wangu anoenda kana asidzoka abe yangu akandinzvirawo tsitsi ngoni ndikakumbirawo kuti chishashi zvinoitika vana pamwe anedzokawo zvake uyu wamuda kuberegerwa rapo peshe ndakakutadzira Soro yedari. Inini nemurume wangu chiyari chatombowirirana akutotaura nezvakuti handichada kuzoita basa regora. Saka yangu imba yakutopararawo futi. Yake uyanzi yakuparara uyo futi. Saka ndaiko muri mumakuru kuti batsirewo ndoita sei. Sei munhu wangu hapo kuti azive kuti wewe imba yako kuparara. Yatopara. Ndiani? Yatopara kuzana ndifone chako achandifonera. Zvakasvika kuti ukanyemba kudara. Paipopota hama dzake dzanziripo ipapo. Hama dzemurume dzimwe dziri kuno. Shoko rakasvika. Iwo ndambokubvunza kaiwewe kuti uri kuzvipira here kuti shuwa ukavhevha mukadzi wemunhu ukati iwe ione kuti iri kudzoka futi. Iwe utaona chawe nacho. Iyi hombe chaiwe waiona here? Yemombe. Iyi uchairamba sei? Chaidefenda? Iye kuvhevha mukadzi wemunhu uchaidefenda here? Bhozi vanhu vese vari muno munhu wemawitness. Kana wanga ukaruka nyaya yekuti rege titi takadanana kuti amai vako varegererwe, wanga uchiziva here kuti yako itori hombe pane amai vako? Uchiziva here? Yamukabura yacho iyoyo, yamukabika. Makabika isingaite. Inini hapana nyandoiziva kuti uyu munhu mukadzi wemunhu. Iwo watopfimba shuwa here baby? Sumuka utaure wakasumuka. Taura chiwari chako iwe. Sumuka. Pfungwa dzako chaidzo. Sumuka. Uya apa. Wazvipinza munyaya usiri munyaya. Taura chokwadi iwe. Uyo mukadzi uyo wakadana naye here? Mukadzi weyu inini handina kudana naye zvokutanzi mukadzi weyu. But mukadzi weyu ndakangomudzawo mashoko. Asika wabodana. But mashoko aya iye haanga asati amuprocess yekuti izvi zvavo. Wakamuti chii? Tifambidzane here? Ndokuda here? Wanditora moyo. Iwe wanga uchiziva here kuti kupfimba mukadzi wemunhu imo kumuudza kuti ndokuda? Hanzi ndasina zoti mukadzi wemunhu. Amugare same area here? Vasikana vese musakanene ndiye wakaona chito. Sabhuku unovaziva here? Ndosabhuku wenyu? Vana vavo havazivi. Ndosabhuku wembuku menyu? Asi panext? Patone distance yekutoti pakati patone masabhuku akati. Zvokuti hautozivi nemhuri yavo vasabhuku avo? Aiwa ndoiziva. Ivo pavaiona amai vachitengesa pashopu wangasazoti mwana wasabhuku here? Ungaizviziva asi kuziva kuti akaroorwa. Zvokuroorwa ndozvanga usingazivi? Ndozvanga ndisingazivi. Angati ndiedzewo laki. Saka zvatakukuita iwewe mukomana unonzi zita rako? Ndonzi Lorenzo Mwanza. Lorenzani? Mwanza. Iwe wakuripira amai vako kutuka kwavakaita musikana wawaida anova mukadzi womunhu.
unoripira nembudzi. Saka chienda unotsvaga basa ushande, umbosafisa mhuri yako kamwe chete. Manje maitiri riri kupinda kai, ubva waunza tenga mbudzi yako wovapa. Ambuya muchasafa zvishomanini kuitira amwene wawakaudza kuti tukanai munhu andisafisa. Muchazobata munhu ari kusafisa iwewe, kwete uyu. Unoda kukamari kaari kuora kakawandisa kuno kuruzevha kamari kako pamwedzi. Asi kutaundi vamwe vakabata mari yeishoma shoma ina chainotenga. Saka muupenyu dzidza kugara nemudzimai waunenge watora, zvisinei kuti akaremara kuti haana kuremara. Usashora umhumhu hwake nezvaari. Mwari ndozvaakaita. Tarira wewe wakaroora mukadzi akaremara, amai vakaremara. Saka iyi system yako yekumhanyira kuri vanhu vakati remarei. Jesus Christ. Andimaona manje mhosva yacho manje. It's a merry go round. Amai havana utano wakanaka, mudzimai haana utano wakanaka, uyu mukadzi haana utano wakanaka. Saka ndiwe chete wakuchengeta vanhu verudzi irworwo. Zvinonzwisa tsitsi. But ndakunzira tsitsi ndosaka ndakupa mutongo mudiki diki ukurwa nekashamu kadiki kuti chiripira mai vako zvavaita kune mwana wavo. Amai vako vakumbira regerero, munhu mukuru, zvakonzereswa newe. Dai wanga wakagara wakadzikama zvaitiita zvakanaka. Nemiwo chete muchengeta mwana wenyu, mai Sabhuku. Kuchengeta mwana wenyu newo hamuna ngobvuma ngovhivhwa pese pese. Wanzo? Ehe. Zvinoita zvakanaka. Iwo wakanzwawo zvaunenge wanzwa, zvichengete, enda kune vanhu vakuru utaura navo. Chiona manje amai vachapara imwe mhosva futi chitu vakadai so. Ko vanhu vavaudza kuti uyo Sabhuku anorova zvakaomarara. Wada kuti vaite sei amai? Vanogara nefiye, vachapfuta chirwere cheBP, vacharwara asima, chifuti, shuga, ipo pai. Saka chichengeta mhuri yako mwanangu, zvinhu zvigadzikane, zviite zvakanaka. Chikumbira regerero kuna amai avo, ukumbira regerero kuna Sabhuku, kuti hanonge ndaziva kuti wakaroorwa, kuitira kuti mukomana paanoona vhidhiyo iyi achiriona uko waziva kuti wakakumbira regerero, anoramba achidana nomukadzi wake. Mamuregerera? Kwe wamuregerera? Zvapera, chigara zvako pasi. Sumukai zvenyara mai. Pasina kukanikwa nezvepadera, ndoda nyaya dzechokwadi, saka nditrust nobody. Ndiendeseiwo kuna gonyete namaki, nyaya papasi stop.